Once upon a time, a wise man once said, "Uchi murumewe, fumba inomba semonda ikume sembudza itime, murambo ichikutambirei kwamusingatambikwi, kuno kwamunotigashira imi sandimi mwene wemusha uno, mwene mutapa, mwene wechikudya, vechitaka, vegoma kare nemukore uno. Education 5.0 has become a model. Idzidzo inobatika nezvibereko zvinoonekwa. Once upon a time, a wise man once said, dzidzo ine simba, dzidzo inhaka yeupenyu. Once upon a time, taive pamutambo wavashumba. Then a wise man whispered, nyika inovakwa nevene vayo. Sapatina yeZimbabwe iri muruzivo nemaoko evana vayo. Tikasanganisa zviwanikwa nenjere tagadzira mungu wayo. Kubudirira hakuna saramusi, wazvinetera ndo musi wazvinorara musi. Ini mugwara rokuvaka nyika matore, zvavakwa muri kuva ruomba, mukaka kana mutuvi, makorokoto kushasha dzisina muganu. Vamwe ravaiti zidziva, imi makati kanhu, imi mava mazenga abva mumukoko. Tinobura uchi shoko risvike kuti kuGZ kunogadzirwa shasha ikoko. The lecture hall is not just a room, it's a home where solutions are born. For what good is learning that sleeps in the books, if not awakened to save the people? This is how a nation become a power. A wise man once said, "Chagai mari." Once upon a time, a wise man once said, leaving no one and no place behind. Amandla kumutungamiri anotigonera, pagerwe rambai muripo senyuchi dzavagonera. Muripo taona ufumi hwenyika huchitipa muripo. Yakanga zvinopfumvudza yapfumvutira, dzao kugwagwa yatinakira. Gwenyu rungano gwaurungana zvataona nemeso edu. Tikava zvapupu zveushasha, the ease of doing business. Kushandira mhuri tichiafadza madzimai edu, unyanzvi unyanzvi hwamadzibaba navatungamiri kusanyogwa nevene kuchanyebegwa vana. For a wise man once said, until the lion learns how to write, every story will glorify the hunter. Ndini nyandiri wenduri dzinoti turi, ndiri nyandiri waPresident Mambo Guramatunhu.